Nhai iwe. Eh. Eh, ah, ko ndiri kutaura newe zveuya pano zvetinzwe naiwe. Oh, kwakanaka hako. Eh, ah, kwakanaka. Ah, alright. Tinodzoka todya. Makadini? Iwewe ndenge ndiri kuda kukubvunza kakuti kwauri kubva uku uri kubva kupi kwe? Ndinobva kumba. Wotobva kumba? Eh. Wow, Eh. baba namai vatoriko Variko? kumba kwenyu. Eh. Ndowakusiya wakatopfeka zvakanzi mwana kuchibuda wakwe. Eh, asi pane chandakanganisere baba. Ayo, handisi kuti wakanganisa chinhu, but why uchipfeka hembe dzausingakwane? Ko asi pane hembe ndakapfeka ndisingakwana pari. Hausi kuona kuti makumbo ako ari panze nai? Ani baba mutikwanire. Ndosvamandimisira parodi panapa here mimi? Tichondipedzera nguva, ndakanonoka ini. Ndosvamandimisira here mimi? Saka ndashaisha here? Nyamandimisira panapa ndendi. Uri kutengeseko? Hapana chandiri kutengesa. Saka unosiya makumbo ari panze kudai so? Akutenga kwandibvirei. Ha? Iwe uri kutuka- Usingadi kuona vanhu imimi. Iwe uri kutuka ini here? Ndikutuka inini because mutaura zvinokwana. Makakwana here musoro menyu? Une zera neni here? Handina zera nemi, but mutaura zvinokwana. Hazvina kukwana iwe uchifamba wakasiya makumbo panze kudai. Ndambokubvunza chinhu wani mimi. Makambonditengera hembe kana one day? Haundibvunze mubvunzo usina basa. Baba vangu vachindisiya ndichibudaka, zvinoreva kuti zvitori right? Iwewe kaiwe kaiwe. Alright, saka nda kuti undiudze chinoshamisira pamakumbo ako aunosiya ari panze. Iwe uchida kuona makumbo ka, unouya kumba kwangu, wonyatsa kuona anonzi makumbo anenge akavharwa kudai. Kwete makumbo ako aunosiya ari panze kudai so. Unoshamisira chii makumbo ako? Saka ndoti kumatarisirei kana asingashamisi? Muri kumatarisirei? Saka muri kutipfekerera chii kuti isisu mukuda kuti titarise kupi? Ndotarisa kundoona makumbo ako, nditarisa kundoona makumbo ako. Uda nditarisa kupi? Pame makatarisa pasi. Iwe ndikakukwapura iwe unopfeka zvinhu zvakanaka. Ah, rovai. Andu kutokutaura ndo iwe ndokuvhara mbamba iwe wachinzwa. Ndokwazvasvika. Ndokushwabura manje manje so. Ndokwazvatosvika. Kutaura kuti hauna hembe dzakareba here? Ndati ndokwazvasvika. Hauna hembe dzakareba here? Ndinoziva ndokwazvasvika. Pfeka hembe dzakareba. Kana une hembe yakareba, pfeka izvozvi. Ndapfeka, Pfeka sorry izvozvi. henyu. Kasika, kasika, kasika. Mirai, mirai. Hauna. Utori nayo Ndinayo, sorry henyu. yakatoreba. Eh, mine. Right, pfeka toni, blood bastard. Iwe kasika kayo ndokufara Mirai, pfeke, ndokukwabura mirai. nacho ichi. Situation. Unotogona kutopfeka hembe dzakareba. Mirai. Uye woti cup. Runa paki man. Ah, Zvaita here? zvaita saka iwe unotogona kupfeka hembe refu kai. Hamusi kuona kuti yakabva yanyanyota tsika ndikurorere? Ndofamba sei murodi? Saka uri kutaura kuti iwe kumbo varume vanoda kuroora makumbo ako here kana kuti vanoda kuroora iwewe? Ndoroorwa sei ndakadai? Kuzvo unotopfeka zvakanaka wani. Inozi tsika ndikurore kuti amuna nevana 5 here nhai yedu e? Chitakura kabhuruko kakapeke kako ubve panapa. Mufambe zvakanaka uko. Famba uchienda uko. Famba uchienda uko. Confuse apa. Akukonfusa kuita sei? Kozvo unogona kupfeka zvakanaka wani.